Ashperi mushe mreZimbabwe vakomana veopposition main aids anosunchamisa Ostallos Ziba oya oseka the Republic Police achiti aiwa vakomana ava vanoitiswa mukaona brutality yakaita kunana Jameson Timber but mukazoona life yavanorarama nyasi kuona kuti awa these guys avanyasi kufunga sabine mashoko abuda itogwa pana Ostallos Ziba achasi kudza kuti aiwa mapurisa aya aiwa vamafana kuti pinda umapetition ari kuitwa nevamwe tobva subscribe oleko tina on the bell icon tipinda paendo pakanoposta picture ramuri kuona iro azikuona kuti mapurisa ari panguva yakaoma vandoshandisa poto kutomwira mupoto nekudyira mupoto chaimo achiti outrageous junior police officers are reportedly unhappy after the regime abruptly axed their transport allowances without warning to add insult to injury. Authorities allegedly told them to purchase bicycles when they voiced their concerns. Nothing works. Our struggle is our struggle. We have to fight. It's homeland or death. Ostallos Ziba ari achivaudza achiti avakomana imi zvenyu mukangoya muchiti dzvanyirira sevanhu veopposition but struggle yedu vanhu veopposition iritori struggle yenyu imimi mapurisa toda tokuitira kuti upenyu hwenyu hunake but imimi you're being deceived. Tokuona kuti aiwa Ostallos Ziba ari kuti let us rise up tega tese, let us unite and rise up to fight this issue yecorruption kana kusabudira kwenyika. Mashoko atogwa naOstallos Ziba achienlightena mapurisa ava achiti aiwa zvinhu nyika ina kungoomera macitizens chete but nemiwo muri kushanda macivil servants. Tiudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro mashoko aOstallos Ziba ina comment section medu musana subscribe or like turn on the bell icon.